Magona chere mabuja. Elcam. Toramba tichida kulipa kachikwereti kamu konhauka kuti zvirambe zvitekaira. Tigare takanyepana kuti zvii zviri kuitika munyika. Munhau dzedu ipapa. Wakomana nhau yokumakaha mhanduwe iri kuramba ichirwadza. Kuramba ichirwadza chaiyo tiri kutoti mweya wafungai nhau. Zorore murugare ndiye akagwarashiwa nopfutino waChina. Paribe chizvino tikutotenda yawe kuti vanhu vakanga watowaona wachida kuika mutumbi wakabva wabata kuti kurekai kudando. Ndo zvakatoita kuti zviponese muvanhu watikone kuziva zviri kuitika chaizvo. Papa waChina vanosvika wana wakasukiwa nemapurisa. Rekai tigoona kuti vachaita sei, asi kulinga kwedu vanenge vachakarubuditsiwa chimbi chaiyo. Nyaya yacho iribe kunyatsopera zvisvino. Ipapa kambani yacho yakatoburitsa gwaro ichireketa kuti kwai vanhu vanga vauya vanga vari vanhu wana waida kuuya koba pakambani papa, wakabva wakaramatana nofenzi wakapinda kwai bvataridza pfuti mudenga. Kwakuzoti kwai wakazoti mangwana wakuoniwa nevanhu anga apfuriwa iyo afa. Kwakutotanda kuoniwa nevanhu kwakuzoti ndakakuwara ndauya koba. Imi ko kunomanga makutakurireko munhu uyu muchida komuika kana maita zvinhu zviri pamutemo. Ipapo unobva watoona kuti pano chanja chopfene chiri kuitika ipapo. Rekai tione kuti kubikira wagoita nyaya iyi kuchaisa kuti mapurisa areke kugoita basa rawo chairo chere kana kuti zvinotekaira sei. Zvinoramba zvichirwadza. Ipapo pakadari papa ndo patinoda kuti kako ngozi yorombe gandanzara ngaiitika basa rayo ngozi yorombe apo. Kuramba ichindovhundutsawo kwetu basi ichisiya iwo wabva kure waChina wao wanga wapengewo tione wapfeke masaki tione izvi kureketa kuno kuti ngozi ichokwadi kana kuti ndo vanhu vatema basi. Rekai tirambe takaringa mhanduwe zviri kuhwadza. ZBC ipapa yakagonyepaka ichiburitsa kuti kwaiva munangarwa wachimira Zimbabwe ndo waitiwa kwai mukuru weyo ECOWAS ari kuteera. Kwani kwakazoburika kuti aiwaba Kenya ndo iri kutotora chimuti ipapa. Wakomana munyadzisiro wazvo unosaya kuti kohoko nayo vanhu vachida kudando. Apawo wabva wati hwendo huno takazoburitsa mapepa okuti takatekedza mari sei kubva gore ra2017 kusvika gore ra2023. Apo pano nyaya apo. Asi rekai tirambe takaringa kana chiri chokwadi aiwa toti makorokotoka awabi edu makaita zvisvino. Wazhinji nanyasi wari kutadza kugashira kupfa kwaiye Desire Moyo wakomana. Kwai ainga ari nyanduri musvinu ano masoko aipwanya wakuru wehurumende munduri dzache. Rekai tione mhando yekuti zvinoenda nokupi asi zviri kuhwadza fani. Tikundoti wakasarawo dai wapora chimbi zvaita zvisvino vanhu waona kuzorora. Gurukota rinoringa nezvefundo yevapwere torerai moyo agototi tagoboya mari inokwana manje kuti tibhadhare vanhu wese wachauya komaka bvunzodzo zimuseki dziya hede. Rekai tione mhanduwe chedu chatinoziva nevanhu ava aiwa totenda dzamwa dzaduka nobenzi kaanhu mhanduwe. Unogona kuti rekai nditi gare ndati makorokoto wozondongwa still kuti aiwa vanhu vari kutambura waribe kubhadharwa mari dzokuti wapedza basa rokumaka. Kunorekai tirambe takazviringa kuti zvinoenda nopapi. Tindori munyaya dzofundo idzodzi kwai wari kutoita kuda kubvumirana nocheche yoroma yomakatolike kuti kwai wagoseenzese rimwe bhuku ronhoroondo yomakatolike kuti ripinziwe mukufundisa vapwere. Rekai tigoona kuti zvinoenda nokupi izvozvi. Tati taziva kuti bhuku ronei kana kuti rakanzani. Asi kana pano zvaburika tinokunyepa ipapo. Kanzuro reguta reHarare mhanduwe kwai yagopedza milioni ribodzi romadhora okuAmerika wachitenga motika dzinosvika 13. Wakomana. Yomotika inosaika ba zvimwe zvese zvingasaika asi yomotika inowanika.
Ndipo unotoona kutoti pakanyangaritsapo. Tikaitione kuti urombo hwenyika hwakaitiwa nomotika hunosvika papi, hunopera chere takundomirira yawe kuti dai ahupedza hwaita kukuwa chaiko nekuti pakanyangaritsa. Hwamunangarwa wapa mapepa okupedza kufunda kuvafundiwo pachikorocho fundo yepamusorocho Manicaland State University of Applied Sciences. Tikati aiwa makorokoto makona wamunangarwa, rikaitione kuti zvinosvika papi, tikuti makorokoto kune ivo wakapuwa mapepa yacho iwawo. Tiri kufara kuti kumatare kuku kuna varume vairi wakapuwa makore 45 okugara mujere pamubodzi. Wakagoponda mumwe anga ari gadhijeri wamuponda kwauda kuedza kuisa mutumbi wache panjanji kuti kwaya gwarashiwe nochitima. Kuno zvakaramba. Tikutenda yawe kuti wakabatiwa vanhu ivavo. Palibe zvakadaro zvinofanira kuramba zvichiitika, toramba tichizvitenda. Ukuwo wamwewo waizviti ndiri mufundisi waagopuwa 17 makore okugara mujere nonyaya yokubhinya mumwe mukomana kumuita chingochani chaicho wakapakata pfuti. Rerere, wanga wandopuwawo pokurara kumba kwomukomanayo. Kuno wabva watoti naye wakomana usai kuti nopfuti wangu waiboyepi. Zvanaka kuti wapinziwa mujere manje, rikaitione waite kuti wanopona chere wariko ikweyo. Kwaino bazi rinoringa zvomugwagwa, mugwagwa waHarare Drive kubva Cotton kuenda kuna Green Eagles uchange wakapfikiwa kubva zuva rochi14 kusvika zuva rochi14 mwedzi uno kusvika zuva rochi10 mwedzi unotera. Mogara makaziwa. Ipapawo pokare mutengo womweya wokubikisawo LPG mhanduwe wakwidziwa nemasendi 3 okuAmerica kuenda $1 ribodzi nemasendi 40. Pakanyangarapo. Mhanduwe mashura anoperaba. Kureketa kuno Grace Mugabe anga akabatana naiye Auxilia Munangarwa wariko kuitiwa mapipi naBenny Hinn wakomana kwaiye wagotanda kutoreketa achidanidzira kutoti Zimbabwe ngeyaJesu. Tikati dai maimuziva Jesu uyu mungadai musingaiti zvomuri kuita zvizvi. Rekai hedu tirambe takaringa. Ichokwadi Zimbabwe ndeyaJesu, inopasi rese ndoraJesu, asi zvamunoita zvisvinuba izvi rekai tirambe zvedu tichiringa. Wakomana wobhora womaWarriors, wendo huno wakaita zvinoita kuhwadza mhanduwe, kuita kubaya panyama nhete chaipo kuhwadza. Izvezvi wari kuita kapunungira mhanduwe kanoda kusiya munhu achipfumbura kana akadekara. South Africa wari kuhwadziwa nekuti waifanira kuti wahwine kunoti aikona kuwatengesera kagemu. Unoda kutengesewa wanga waribe kubhadhara pai. Dai wanga wakanyatsokubhadhara aiwa yaibuda waihwina apa. Taindosara tichindochema hedu nokuti kwatiri zvibodzi zvokaa tiribe kwatiri kuenda. Tikutoziva kuti paribe kwatiri kuenda, asi rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi. Toringa dziri kuitika ipo pasi rese. Nyika yeBotswana yagototi wendo huno taakutotanda izvezvi kutoti makambani anochera ozvicheriwa zvopasi zvomuvhu ngavachitoite izvezvi watande kutengesa zvikamu 24 kubva muzana zvozvikamu zvomakambani yawo, kuti kutengesera kuhurumende kana kuti wakatengesera vanhu vomuzi womuBotswanamo. Tikaitione kuti zvinopera sei, zvinenge zvichienda nokupi, tinenge tichikunyepai. Apa kuSouth Africa Fani Masimola anga ariko achisimula ikoyi kumusangano wakanhadziwa nodare reparamende. Ari kuburikawo achiendera mberi kubvira pakasiyira iye mukanazi wakomana. Rekai tione kuti wanoipedza sei, ichakarovhundutsa vazhinji iyoyi. Apa kuno imwe kambani inonhadzira kanhu kanoenzi maleza pachirungu. Wakomana kwai kanhu kakaboyeka kaakuRussia chaiko. Wari kusaya kuti kakaenda sei nokuti hurumende iri kuzviziva ida ungazvikwanisi. Pasvino papa rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi. Anonziwo Katiso Molefe kuSouth Africa kwaya apuwa bhero
rozvuru 400 zvomari yomusouth Africa, 400,000 rands pachirungu, pakaita kunyangarara rekai tirambe tichiona hedu kwainoperera. Tiri kufara izvezvi kwai kuSIU yakapuwa simba rekuenda kobata zvinhu zvomari yomamiliyoni eSouth Africa 900 million rands pachirungu yezvinhu zvakatengiwa nevanhu vari kunzi wakaba kutembisa waye. Haidi rekai tirambe tichiringa kuona kuti vanosvitsa chere, vanozvibata chere, kana kuti zvinoperera kupi. Ari kunzi Katiso Murefe kwai agopuwa Madagascar. Ipapa Madagascar kwai mutungamiriri wenyika ati vakomana ndagwadama chindiregererai ndipewo gore ribodzi ndichinje maitiro zvinhu, ndichinje zvinhu, ndinhadzirise zvinhu kuti zviite zvisvinhu. Heno kuti acharipuwa chere nevakomana wafana wechidiki wari kuita zveuramwa iwawo. Ticharamba zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupi. Chikoro MIT chofundo yepamusoro kuAmerica kuku chinomukurumbira pasi rese charamba zvakareketiwa naTrump zvokuti wachinje mafundzisiro wafundzise zvinodiwa naTrump. Chakati yaiwaba tikudaba izvozvo toita zvedu isusu. Kai tione kuti zvinosvika kupi. Vanokona kuvhiringana makuno yanochaiona iye Trump. Trump ajiwa panyaya inonzi Nobel Peace Prize yapuwa kuna Maria Corina Machado wekuVenezuela. Manduwe, ipapa muzinda weAmerica weWhite House wabva watobuka wototi tiri kufara banhu zviri kuitika zvizvi heri. Wotoona kuti orerere wahwadziwa fani, kuhwadziwa kusvinu. Asi tiri kuti makorokotoka kuna iye Maria wacho. Tiri ipapo zvedu mabuja sondori panyasi kuku rekai tidipfame ndini wenyu mhanduwe onawu.